kwangonzi zii, don't even a response. Izifi zvinhu zvese zvakagadzikana, isitoda kuziva kaizvo. Nokuti kana vasingatiudze kuti zviri kufamba sei ka, hatozopedzisira takuti havasi kuziva zvavari kuita. Hello viewers, welcome back paramsai TV. Pano patinokupa kurai nhau dzakasiyana siyana maupdates ezviri kushandiswa kumadzimana enyika, especially munyika yedu yezimbabwe. Guys, masikamanirana nenhau yanda kubatirai panapa iri quite disturbing, iri kushungurudza zvarwa zvezimbabwe nokuda kwekuti vanhu vakawanda vasisina hope yokuziva kuti vari kubvepi vachindepi. The only thing chamirirwa nevanhu kunzwa kuti extraordinary summit, sezvo iriyo final yacho iri kuitirwa kuluwanda Angola. Final report ichataura kuti kudini, sezvo takambonzwa pakutanga zvichinzi maresults they were flawed. Nokudaro vanhu vakawanda changosara vakumirira kunzwa kuti SADC ichatorerawo matanho ipi kuzvisharwa zvezimbabwe. Guys, as we all know, kuti vanhu vakawanda zuva ranhasi vari very disappointed nokuda kwezvaturwa nematare edzimhosva pamusaka pekurikolewa ako kwaitwa malegislators ECCC. Nokudaro taona zvichinzi mapato members ECCC akakundwa, they are supposed to go kuma by elections. Nokudaro vanhu vakawanda vashungurudzika nokuda kwokuti vazoita end up kuti it's very clear kuti judge haana kumbotorawo mukana wokuverify nyaya iye kuti yakamira sei. Akangotora nyaya iyi akangoisa maoko ake asina kutevedzera mutemo. Nokudaro vanhu vakawanda vanga vachiti nyaya iyi iri clear, kana dei kuri kuti mutemo wanga uri tuchitevedzera constitution yeZimbabwe. Nokudaro taona kuti vanhu vakawanda vanga vakutoti it's very clear kuti vanhu vari kutongoita whether like it or not, vanhu vakutongoenda kuma by elections. Asi taonawo vamwe vatsigiri vebato reCCC vabudawo nokutsutsumwa kwazvo nokuda kwokuti they are not happy pane zvaitika. Nokudaro vanhu vanga vachikurudzira vanelson chamisa kuti vari kuzviona here zviri kuitika uye kwazvave kuenda kuti nyaya iyi yakwira mutarara vari kumbotiwo kudini. Let him voice up kuti anzwe, kanti vatsigiri vake vanzwewo kuti iye ari kumbofungawo zvipi, because vanhu vari kutaura kuti kubva pakaitwa marecalls ose aya, kubva zvakare paturwa futi mutengo, hanzi vanhu vari kutarisirawo zvakare kuti vanelson chamisa vatorewo danho vataurewo please by elections asati aitwa, kuti vanhu vazive kuti zvakamira sei, because vanhu vazongoita end up kuti hatinozopesira tava stranded toita sokuti tiri vanhu vashaya bhazi. Nokudaro vanhu vari kuti tokumbirawo kuti vanelson chamisa vambotaurawo vatiudzawo kuti hatichiri nehope here kuwina apa kana kuti hapasisina hapasisina. Kaisa ndoti muzvinzwirewo pamaaudio aya nozonisa zvamunofunga mucomment section. Asi kana chiri first time yekuti be here, iwa feel free to subscribe on my channel, zvinopedzisira chano yangu ikure, also turn on the notification bell kuti posa patino upload achinyowani you will be notified. Till next time, it's bye bye. Yeah, a point JJ wano kwangonzizi, don't even a response. Izifi zvinhu zvese zvakagadzikana, isitoda kuziva kaizvo. Nokuti kana vasingatiudze kuti zviri kufamba sei ka, hatozopedzisira takuti havasi kuziva zvavari kuita. Maleaders must come vachiexplain, must come to the background vachiexplain. So tava papa nepapa apa, nokuti izvo vangoti see, we got some MPs vasina kuitwa recall, vatoriko kunzvimbo dzakasiyana siyana, vaadress vanhu vavo vachivaudza zviripo. Isusu tiri kuverenga pasocial media. Social media zvikungokandwa, iyo group rinoiri ndeCCC zvikungokandwa zvasenzo. Who is putting those messages panapo? But ivo vacho maleaders, are they in panapo pa group panapo? Taura hako iwe, vanhu vanofanira kuramba vachiupdate vanhu kuti varambe vanhu varambe vakabatirira pavari. Vanofanira kuramba vaine information. Information is power. Saka tikashaya information, we become vanhu vari stranded, sekunge vanhu vashaya bhazi. Tinofanira kuramba tichinzi chitima chiripo, chitima chiri kuuya, chitima chiri kufamba, rwendo ruchiripo, kwete kuti tiponyararwa kuti zii sezviri kutaura comrade. Maleaders ngaabude vese, kuwanda kwavo uko vari kushaya nhau here?
Uvese watu wakundu waenga munu wako, kamunu ika kwako. Kwa mobilize wano warumate belele ndugu, waende unu ka confront kamunu ika kwako. Kaungara mudenge. Waka confront kamunu wako, katize munu mnyika kamunu wako. So la wajishushwa ni kamunu kasi, nani mpasa reza. Tukulamba tichuona, tutsamba, tukanyoro, watine maa, nengereke ni maa. Mama. Tune msoro ya mkuru cha misa. Zukufamba se izo. Haruku atura kupi manengi maleta etzi waya.